panguva ino zvinzi situation hairamira zvakanaka mumabarracks panoonekwa kunzi since 2017 kwaonekwa kunzi pane magenerals akawanda nemamilitary forces akatsakatika zvinyatsosasuspectwa nemunhu wese kuti aiwa kwanga kuri kupavha away kuti kana vozoda kuzoimplementa zvinhu zvakaita sana vision 2013 maconstitution amendments 2017 history will not be written again. Saka pena mashoko kubuda panguva ino warning ichiiswa kuzvigananda pamusoro pekuundermine the military authority that was subscribed or like on the bell icon. Chikora zvigananda mudangira chiti ED must be aware that the military is furious over the assassination of their colleagues. Generals and junior generals alike are unhappy with his rule, except for a few captured individuals within the army. ED blundered by authorizing this assassination. ED is no longer trusted. Anopost some pictures ema generals esamurukona akatsakatika pama situations anoonekwa nevanhu kuti aiwa ari sketchy, something is behind. Anoenda mberi chikora zvakanaka che progressive forces will throw out Mnangagwa's attempts to remain in power through manipulation. He overestimates his intelligence and military will not defend. It will eliminate his own soldiers to secure his position. The era of power grabs at any cost is coming to an end. Doma developments are kuda panguva ino maRizimbabwe panguva ino kuchinokwa kunzi security forces barracks they are not happy. Havasi kuya vachizvigamuchira, they are not tolerating this. Panguva ino kuchinokwa kunzi they are being sidelined day by day, general by general, brigadier by brigadier. Kuri kuonekwa kunzi vese vari kuenda kunoiswa kumarinda, vese they are being sidelined, some they are being fired, vamwe vari kuonekwa kunzi they are being eliminated. Mira comment section medu zofukura aim kuti kudi pamusoro pechiriko ichi. Musanga subscribe or like, check on the bell icon.